Hello everyone, my name is Bomb Show. You're welcome to my channel. It's Bomb Show Television. Musha my latest musha zvinopisa zvega. Guys, reganitangeni kutenda avo vari kusubscribe, vari kulike nekushare videos edu each and every day. Our channel is growing. Ndisikari kupedza nguva. Let's get into today's story. Ndisingakanganwe vandai advertisera zvekuti vanopa chikafu kuma construction companies, parties vari kupa kutenda. Guys, kana une business rako futi rirawo kuda kuti riitwe mudziginyira wekuita sei wekuti advertiswe panapa, number ndichaisa mu description of this video. Mungogara maita se matibata muwana nawo ne customers enyu. So tisikanyanyopedza nguva, let's get into today's story, the latest one of today. Right, muri Zimbabwe tine murume watinaye panapa uyo wamunokuona apa ari kuita Mukadzi. Ndisandatora nyaya yake, reganitanga nekutenda vari kusubscribe, vari kusupporta each and every day. Our channel is growing. Right, tisinganyanyopedza nguva kuti mutarise picture iri rakubuda apa iri kumuratidza kuti mubhawa but munhu uyo murume ari kuti aita se aibira vanhu mari mumabhawa achipfeka hembe dzechikadzi achitoisawo makeup sezvamuri kuona apo izvo. Saka bvunzo kuti kunyanya kuomerwa toriwo strategy rinenge ratofungwa nevamwe baba, business strategy hatiti, nekutoti vatore mari ende vari kuona kuti vamene kuti vakuona kuti vakadzi vari kutadza here kana kuti, but right now vari kunzi wasungwa nenyaya yezvavaita. So now let's talk in the comment section below kuti munozvionawo sei, inhamo here kana kuti kutotadzawo kufunga kwavamwe baba, kutadzawo kuenda kunongotsvagawo zvekuita vamwe. Mazana hakuna mabasa, kune vanonzi madhiri emuZimbabwe. So the voice is now yours in the comment section. Let's talk about it in the comment section below. Don't forget to subscribe, like, share and comment our videos. Thank you.